What's the night first? Tino, number 2. Good morning, how are you? Gertrude, understand number 3. Memory number 4. Memory number 4. Kudzi, munhu akagadzira Serevita akaoma. Ndoda kumboza munhu akagadzira Serevita kuti ndiani. Munhu akagadzira Serevita akaoma vedwe. Serevita inozvinakira zvayo. Mamuka say guys, andina kuambuka kuzogarisa guys. Nangoti muti hwirewo zvatinoudzwa nemapostori. Hamunoti mapostori ekwanayo. Mamuka say vasikana. Mamuka here. I hope mamuka guys. I hope mamuka. I hope mamuka. I hope mamuka. Right. Guys, inzwaiwo. Rati munzwe zviri panapa. Kuti angu andina speaker rekuwa nokuti ndiri mubedroom. Iwaiwo. Hallelujah. Chimwe chisanda kangano. Vakadzi vanovhumurirwa kuisa maperfume. Vapostori vanozora maperfume here. Ndinzwa kunhuhwira. Kuti kana vanzwa kunhuhwira vagodi. Vachichure. Asi vapostori vaAfrica handisati ndazviona. Vachiri kuzora vakadzi vari kuzora perfume. Kwete vari kuandimo vanachivateura ndokuvanamatira muterere handisati ndambozvizwa izvozvo. Asi vamwe vari kuzora maperfume. Handizve zvino kana varipo muchechi muno ngavarege kudaro mazvinzwa. Chihure Mazuva here. Kwanzi kuzora maperfume chihure. Kuzora maponzi chihure. Nemapostori. Kwanzi kuzora perfume chihure. Hakudiwi vanhu vanozora maperfume. Saka imi mose munozora maperfume. Kwanzi nemapostori muri mahure. Handika munozora maponzi mese muri mahure. Mazvinzwa hazvidiwi kuzora maponzi nemaperfume. Hallelujah. Chimwe chisanda kangano. Vakadzi vanovhumurirwa kuisa maperfume. Vapostori vanozora maperfume here. Ndinzwa kunhuhwira. Kuti kana vanzwa kunhuhwira vagodi. Vachichure. Hausipombwe. Upombwe. Asi vapostori vaAfrica handisati ndazviona. Vachiri kuzora vakadzi vari kuzora perfume. Kwete vari kuandimo vanachivateura ndokuvanamatira muterere handisati ndambozvizwa izvozvo. Asi vamwe vari kuzora maperfume. Handizve zvino kana varipo muchechi muno ngavarege kudaro mazvinzwa. Chihure kuti ugonekwa kana kunyengera hakuna mhombwe kana muroya anopinda kudenga. Imi mhombwe mazviwa here. Mhombwe imi mazviwa here. Mhombwe kwanzi muri mhombwe. Hakuna mhombwe kana muroya anopinda kudenga. Saka kuzora perfume chimhombwe kumuri mahure. Ende zvakare perfume kuzora perfume neponzi kuda kuti munyengwe nevarume vevanhu. Hani mazviwaka nepostori. Kwanzi kuzora perfume neponzi kuda kunyengwa nevarume vevanhu chihure muri mhombwe. Hanzi hakuna mhombwe dzinopinda kudenga. Imi zvese nevaroyi vanopinda kudenga. Saka imi varoyi vanozora perfume
imi mhombwe munozira ponzi nemaperfume, please stop it. Nemamakeup zvose zvinonga zviri mubracket 1 imomo. Vanotaratara tsiye dzavo vaya vachipfeka zvima eyelashes zvavo, malipstick, please siyai chihure. Siyai chihure. Kwanzi regai chihure, ingofambai makadaro. Ingogeza wofamba woinda. Chihure chamuri kuita. Andimazviwa. Ndangoti ndiye ndizoshiya nemi audio inoi. Handitika ndambofunga kuti timbotaura, but anyway ndodambobuda ndimbomanya noposta mafuta evanhu. Ndambofunga kuti ndimbotaura nenyaya yekuti maona nyaya haidi achitaura nyaya yekuti anzi ndokumbirawo ndine ane 25 years, ane vana 2, ane nhumbu imwe, saka akutozvara hana preparation, ari kuda kutoningirira, ari kuda kutopa mwana munhu anoda mwana. Handimaona tinoziva du zvinhu zvakadai zvinosungisa. Handimaona asi kana if the worst comes to the worst, pane kuti munhu azodzvinya mwana kana kuuraya mwana zviri nani apa hake munhu mwana. Handiti asi ndoda kuzoita iri live yekuti takanyatsa kugara zvakanaka takasununguka tichitaura nezvenyaya dzefamily planning idzi, uyezve nedzenyaya ndofunga maona response. Handisati ndaposta maresponse ese ari kuwhatsapp yangu. Handimaona ari kumessenger uko, maresponse evanhu vari kutsvaga vana vari kuti ndipei ngauye antipe hake mwana, ngauye antipe hake mwana. Handimaona toda kuti zotaura nevakadzi handitika vanotsvinyirwa kutukwa nekuseka mumarriage vachinge vanzi vashayiwa mwana. Handimaona toda kumbonyatso understanda zviri mupfungwa memunhu paya paunotuka munhu kuti ngomwa, kuti pfungwa dzako dzinenge dziri right here, unenge wakanyatso here. Muri kuona zviri kuitika kuti vamwe vari kutoti ndipe hako mwana iyeye, tinoenda hedu kana kupolisi kuzvipira kunozvisungisa mumapurisa kuti ndoda kunotora mwana uyu mukati memapurisa. Handika iyi situation yakaoma. Kune vanoziva vakambosangana nezvinhu zvakadai, vanonyatso kuandastanda what I'm talking about, kuti kana uri paprocess yekuti waroorwa kutsvaga mwana, chero ukanzi ndanonanzva magaro embwa kuti ndo mushonga kuti uite mwana, unoshawa noibata mbwa ukanoinanzva, ndo dambudziko ndotsakati dakumbona in society yedu yaimbe mazuva ano we are sick. Society yedu yemazuva ano we are sick. Tinokangana kuzati mwana chipo chinobva kuna Mwari. Ukaona vanhu vachitukirira munhu kuti mwana, unoshamisika kuti iye akaguma kuzvara here, ko right kana akazvara vana, ko vana vake ari kuvafungira here kuti zvaari kutuka munhu zvinogona kuuya pavana vake, ari kuvafungira here. Saka toda kuti tigozotaura nezvenyaya iyi guys. Handitika iko zvino muri pamabasa, handiti tisati kuda kumbomhanyisa mazazvira tite chingwa, handitika tozotaura. Handitika modedzerawo vese vamunoziva vasina kumboita mbereko mumamarriage mavari, vamwe vakasvika pakurambwa. Handimaona vamwe vakasvika pakusemwa, vamwe vakasvika pakufirwa. Handika vamwe vakasvika pakukondemwa kunzi watadza kuzvara. Handisingazive kuti kune munhu anonokumba mwana here okanda muchibereko make ega kana kuti zvinofamba sei. Handika kana une waunoziva, please call them so that tidzidzisane. Let's educate instead of laughing at one another. Let's educate one another. Handitika zvinowanika mumasituations akadai, munzwe vamwe vanhu vachitaura zvavakapindana nazvo pavakasvika nenyaya dzekutsvaga mbereko idzi. Handimaona munzwe vamwe right now zvavari kutosangana nazvo, tigoona pakupedzisira kuti zvinosekesa here, zvinhu zvinotaurika here, zvinhu zvinongori easy kungobudisa muromo munhu uchitaura here uchiudza umwe munhu. Handitika kana kuti it's bringing a case upon your life. Handitika saka guys tobatsana hanzi nguva handisingatsoziva nguva lisi, I don't know the time, but it's a topic that is that I'm going to bring. Handika so zvatakaita patopic yevakadzi vakashayikirwa nevarume vari kashungurudzwa nehama vachitorerwa zvinhu, isusu tinotaura matopics ezvinhu zvinoitika, tivhura nepfungwa, tivhura nemaziso, nokuti vamwe vanenge vasingatozivi kuti zvakaipa. Handitika vamwe vanenge vachitofunga usingatozivi kuti zvavari kuita izvi zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Saka mukutaura muya nekudai, handimaona umwe munhu muna zvinoita Mwari wacho zvinoshamisa. Anobva anoti kune munhu asingagoni kana kutenga bhurugwa rake rekupfeka, penti yake kupfeka, ndokwanonesa chibereko ikoko chakadaro chinobereka every kana every month chaiko. Handika oti kumunhu anogona kuriritira vana nekuchengeta vana obva anoshayisa mbereko, unonyatsoona kuti ndezvaMwari asi zvemunhu. Saka kumunhu anogona zvinhu zvaMwari, munhu anokondesa zvinhu zvaMwari, munhu anopokana nezvinhu zvaMwari, munhu anotuka zvinhu zvaMwari, handika unonzwa sei? Uri kurwa nemunhu here kana kuti uri kurwa naMwari? Handiti saka ngatisanganei guys pachikamu chinotevera tichitaura nezvenyaya idzi, all the topics amunofunga kuti
hadzitauriki musociety yedu nokuti vanhu vanotya kujajwa, munotya kujajiwa, munotya kuti zvino hazvitauriki. Bring those topics, guys. Hanzi naAudrey Nobet, here we are, we've got a sister who's here. Antika, we've got a sister who's here. She's 47 now without a child. But look at her. Look at her profile. Look at her. Look how beautiful she is. Mukutona kuti munhu anoafforda. Anditika, munhu anotoafforda. But amene zvazvinoita, amene Mwari zvaanoita so. Anditi, saka, we are going to talk about, I know it's a very sensitive issue. It's a very sensitive issue. But at some point, we need to talk about this because it's a laughing matter. Anditi, itori nyaya inosekesa. Zvinotosekesa. Munhu anotojoka nazvo. Kutoti ndoda kunzi ndaita joke nazvo. Vari kumbira namba yangu rega ndivanyorere. Ndimaona. Saka we are going to come here and talk about it. Antika, all those topics zamunofungidzira kuti our society, we need to talk about it so that you guys can vent. Vamwe vanenge vachirwadziwa mukati pekutaura hapana. Anditika, bring them to me. Anditika, tinouya pano totanga kutaura nezvadzo. Anditi vanhu vakateerera, and you can contribute also pano comment section. You have a story that you want to tell, anditi be it upbringing yekukura kwako kwanga kwakaoma. Andika, vamwe vanoti gunera inoguta musi wafa amai, vamwe vanoti vakaraswa havatozivi mvelapi yavo kuti ndakambobvepi chako chaiko akatorerwawo kumwe. You want to share your story. Vamwe vakamboroyewa mumaraini kana kuti mufamily muri kutonetsa izvozvi, hamune makakatanwa. Andika, kana kuti mwakambojoina saka any story that you feel like it can change somebody's life, somebody can learn a lesson ipapo. Anditi maona, bring them to me. Come to my WhatsApp, let's talk. Andika, I'm going to pin my WhatsApp number kune avo vanogara chingoti number. Andika, I'm going to pin it so that you can come. Let's share those stories. Let's talk about it. This is much more positive, much more very positive to people. And see, nokuti vanogona kunzwa situation yavari kusangana nayo, and unogona kubatsira mumwe munhu through by sharing your story. And see, zvitori nani tiswere tichitaura izvo dzinonzi hadzitauriki, dzisingatauriki mukati mokurarama kwedu, asi pasina chiri negative kana chakaipa chawataura pamusoro pemunhu. Pane kuswera nokumhanyisana nyaya dzimwe dzinhu dzisina kana nebasa rese, dzisinga add anything to our lives, dzisingadzidzisi anything. Handimaona, dzekuparadzana chete, kudestroyana chete, kunenge kusina chakanaka chinotaurika, kungove kungotaura chete zvinhu zvakaipa pamusoro pevamwe vanhu. Handitika, rather tiswere hedu pano tichitotaura kuti kana kuti guys tingaita parenting seiko, how can we parent tatidzidzisa nemaparenting skills evana ma7 years, ma15 years, ma21 years kana achiri pamba, zvingatori nani. Antimaona, zvingatori nani. Those are the topics that nobody is super SIS MELLY diaries, and we deal with topics that are happening in our day-to-day lives. Anditika, right? Ansezenerera munombouya nadzo. Tinotaura vanhu dzinombouya 1. Tinototaura 1 kuti kana uri nherera ningira pakafamba ndo musi wakaguma kuzati sadza rinodyiwa nenormal. Come, bring your story. Chiri kuitika ndechekuti vakadzi vakawanda nevarume vakawanda, they have bottled this kind of issues mukati mavo for the longest of time. Remember, munhu akura zvakaitika ari mwana mudiki anototya kuzvitaura, haagoni kuzvitaura, but zvichiri kumushungurudza akazvifunga, ndopamunozoona umwe achiuya katanga kutaura ambva atanga kuchema. Hanomaona kureva kuti zvinhu zvakaitika 25 years ago izvi, but haana kuzvitaura, handi zvirimo maari, haana paakaturira, because pekuturira pacho panonetsa guys. You can't go kune munhu sochongonoti nombora wokudza nyaya yangu. Hanomaona, saka vanenge vanazvo mukati. So sometimes guys, at some point we need to move on. We need to move. Akadaro mwana wangu Kola, we move. Anditika, we need to vent, totaura, toita move on upenyu. That ukataura chinhu chiri mukati memoyo wako, antika, that will be the healing, the starting point of your healing. That will be the starting point of your healing. Ukaramba ukachengeta chinhu chiri mukati, chino destroy iwe, chinokanganisa iwe, chinotokanganisa. Animaona, chinotokanganisa. Animaona. Saka guys, tobatana pachikamu chinotevera, tichikurukura, tichitaura. Antika, kwanza I need someone to talk to. Ndofane stress my sisi. Uya WhatsApp Pamela Tegama, you have my number. Iwewe, you have my number. My WhatsApp is open. You can come and we talk anytime. Antika,
anytime. Kana ndiri busy, I'll give you somebody else. Ukuti, okay. Hanzi namai tapiwa tozotaura nezvanamai vasingade kudza vana vavo dzinza ravo, even vakapesana nababa. Right. That is a tricky. Iri tricky. Yekuudza vana dzinza. Iri tricky. Nokuti chinoziva kuti mai vari kurambira kudza mwana dzinza ndivo. Pavanenge vakapinda probably nemwana ushu. And people, they judge you smelly. Perpetual, not if they don't know you. Not if they don't know you. That's why here we say, we don't want to see your face, just a phone call. But we are glad you're such a bodona was cheating aids. So, actually, literally, vanavane, Nanyaids no Buddha Kuvanunche. Vanda Nyadzana smelly. Nyadzana my titi. Nyadzana madam bossy. I don't know you white. And Mona. Nyadze Manunje Aiwa. Avani nazo. Kanamaka say avatonina tinozisaura pano every day asi zvongopera pano tongodzoka tichitotaurirana pano zvichingopera toseka pano zvopera pano. So I'm just happy at least kuti kuvanhu vedu muri safe, hakuna ako anobata nyaya dzenyu. Hanti maona vanongobata isu, saka isu dzedu regai vafambe nadzo, takatojaira ende hatisina kana shungu nazvo, zvotopinda neuku zvichibuda neukuku. Hani maona asi as long as dzevanhu vedu dziri protected then pane pakaoma. Kwai zvokuti pakaoma, vakapinda pakaoma, mwana anokwana papi. Ndo zvandiri kutaura kuti panonetsa. Maitapiwa, it's easier to say before tasangana nemudzimai anozouya achinatso kuchinja pfungwa. Handizivi, I'm not saying kuti ndizvo, but nditoziva kuti mai havangangopengi kungoti handidi kuti uzive kwawakabva. Havangangopengi. Tichauya nayo life, tichanzwa mareasons. Animona, but tichanzwa nayo, but andifungi kuti mai vanenge vachingopenga. Animona, kazhinji kacho chinoitika handisi kureverera na mai avo, but ndoda kutorawo pfungwa dzangu. Andi kazhinji chinoitika ndechekuti mwana akarambwa iri mimba. Handiti munhu akati bvisa mimba iyoyo, ukaramba kubvisa mimba iyoyo, andimaona munhu achitoti bvisa mimba akatokurova pamusoro pezvoti bvisa mimba iyoyo, ukaramba bvisa mimba, munhu akadhisapiya akaendayo ukasara nemimba yako. Handiti ukachengeta mimba yako wega, handika uchitambura, uchita maricho, uchidii, ukazvara mwana wako. Handiti preparation chayo inonetsa. Ukazvara mwana azvarwa kuchengeta chako kunonetsa, kusvika azonzi chakura. Handika mwana akazinda kuchikoro, baba is nowhere to be found. Handiti wapedza primary kuita mapeace job, kaushanda mai munhu musana wagonya nawo, waenda kusekondari mwana. Handika apedza, chinoitika kazhinji ndechekudai, zvikuru sei kuvanakomana. Apedza university nemari yekutamburira kwamai, akuti baba wangu wakumudza, mwana anobva tokusiya oenda kwa baba wake. Mwana anogona kutozvita kutobva toti ndakuenda na baba wangu, zvikuru sei mukomana. Mai voti ko history yese andiri kuudza kuti ndakatambura nayo ndakapinda nepakati saka hausi kuzviziva, ndakuna namudhara wangu. Ende baba ipapo pakadachiwa kuti mwana igraduate rakapera, vanoopena with open arms, vanoopena maarms avo very widely kuti mwanangu uya ndokuda ndiri mwana wangu. Mwana komana anozviita asiwo on the other end kusaudza vana kune dzinza ravo, kukanganisa vana, nokuti pakukura ukafa nhasi ukanzwa tsika nemotikari wafa, vana ava vakasara vasingazivi dzinza ravo kwavakabva, zvinoshungurudza mwana uyu zvachose. Zvinogona kutomuvharira madhozi zvachose. Animaona zvinogona kutomurwarisa umwe, zvinogona kutokanganisa mwana zvachose, nokuti mwana haazivi kwakabva. Animaona saka panenge pakaipa ipapo. Then koita incest yekuti mwana akarara mundini darara nasekuru, nyaya shai nasekuru vaya. Mano. Hello. Ansende una chatasa. This is my life. Ushingani. Okay. Animona, poita pekuti mwana wakavata nasekuru, kauti wakarepwa na baba. Handitika unozodza mwana kuti dzinza rako riripi? Unozodza mwana kuti dzinza rako nderipi? Wakarara na baba pakazvarwa mwana, wakarara na sekuru pakazvarwa mwana, wakarara na bamnini pakazvarwa mwana. Kwete bamnini mnini womurume wako, nokuti mnini womurume wako aiwa izvo zvinoita. Bamnini mnini kana wababa chai.
mwana anongoziva kuti dzinza rako nderipi. Mai vavo vanogona kuti ndakuprotecta mwana wangu kuti anokura achitukwa nekubhundiwa nevamwe kuti mwana wechihure akazoitwa pa. You never know. Saka nyaya iyi iri tricky. Handika, asi tinokurudzira hedu kuti vana ngavazive kwavakabva. But on the same hand, we can't judge vasingadi kudza vana vavo tisati tanzwa story dzavo kuti dzakamira sei. Aniti, right. Saka thank you maitapiwa nekunza imwe topic. Please remind me. Anzi SIS MELLY ndibatsirewo ndodini baba vemwana wangu vakanotoresa birth, vakanotoresa mwana birth vana sisi vavo ndokumbira kudzwa kuti ndobatsirika sei. Please ndochiudza kupana mai vemwana vakanyoresa kuti kudi. Pana mai vemwana vakanyoresa kuti kudi. Father of the child ndiwoka. Kupana mai vakanyoresa sisi vavo. Indokuma birth zvonotana kuti ndiwe mai vemwana kana zvanetsa vanongota ma DNA vanosungwa sisi vavo. Kana sisi vakazvita mai vanosungwa kana vakazvita mai sisi. Vanosungwa kana vakazvita sisi mai vavo vemwana iwe uri mupenyu. Just go ne birth record and everything ku register utaura nyaya yako. Batsigwa ikoko. Zvino kana mai danana naipola nababa ovhodza mwana ndakadana nababa wangu tikazodai. Pane pakaoma. Pane pakaoma asi mwana ngaudziwe. Ngokuenda nzina license ndikutsvagawo basa madiaries. Pane pandaona kwakapostwa basa ndekupiwa ku WhatsApp group. Kune achari kuda ku WhatsApp group ane munhu ari kuda munhu webasa here ku Pretoria stay in. Ndaona ku WhatsApp group rePretoria. Remadiaries rePretoria ndaona ku WhatsApp group rediaries. Munhu atsvaga basa but ndamboda kuti serious nazvo. Ungazi ndoda munhu akavimbika because ndofunga vanhu vacho vada munhu webasa vanhu vanosiva. Anomaona. Right. So guys, chirega ndinde tusangana paleta nangoti ndikudze kuti kwai nemapostori enyu muri mahure musazore maperfume musazore mapons ndezve mahure muri muhombwe kutsvaga kunyengwa nevarume vanhu muchipuruzira maperfume zvenyu izvozvo kutsvaga kunyengwa nevarume vanhu. Tusangana time.